Tishka zvinoburitsa zvinhu zvinonakidza saka waitanya yautishanye tinge tiriko saka Tishka zvinoburitsa zvinhu zvinonakidza saka waitanya yautishanye tinge tiriko. Let's right pasocial media tinenge tiripo, pamarketing tinenge tiripo, panyaya dzakadziya tinenge tiripo, kwese kwese tinenge tiriko. Tishka zvinoburitsa zvinhu zvinonakidza saka waitanya yautishanye tinge tiriko saka Tishka zvinoburitsa zvinhu zvinonakidza saka waitanya yautishanye tinge. Right, Mhuri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwese kwamuri. Zita ndinonzi DJ T1. Ndasvika nhasi kuno kunzvimbo yeDaiganzi, mu road inobva kuHarare ichienda kwaMutare kana kuti Mutare to Harare. Right, pane hama dzedu kana kuti pane vabereki vari kugara ipapo musaidhi meroad. Ndo zvatikatyamadza zvatipusha kuti tinge tichisvika pano tikwanise kunge tichionana navo tichivabvunza kuti chii chaitika kuti ivo wange vachigara musaidhi meroad. Ndina baba vari panapa wandoda kuita hurukuro navo tinzwe kuti zvakafamba sei. Baba makadii? Tiripo zvedu makadiniwo. Tinofara baba. Ndoda kuti baba munditsanangudzirewo kuti zita renyu munonzi ani mimi? Ini ndinonzi baba Jesse kana kuti Andrew Mplaje. Alright. Taona baba makagara musaidhi meroad nemhuri yenyu. Mune zvidziyo makakaka matende hapana imba panapa. Munganditsanangudzirewo kuti zvakafamba sei kuti musvike panapa? Ini chakaitika pa ini ndaigara papurazi panonzi paSaihoki pakugarwa naAgota. Saka papurazi apa ndaimboshandira murungu anga aripo. Iwo Agota pakazotora purazi iri 2004 ndakazotanga kuashandirazve. Saka mwana wacho ndiye akanga akudanana nemwana wangu. Saka wakanetsana. Kubva ipapo wakabva atotanga kutotiwenga kwakutotanga kutora matare kuda kutidzinga. Wakatiendesa kucivil court ikatomwa nyaya yacho. Saka takabva tapiwa eviction zvikanzi ibvaipo papurazi. Asi takagarapo kwemakore akawandisa ndipo patakazvarirwa. Vabereki vangu vakafira ipapo. Ndaberekwa 1968 ndiripo papurazi ipapo. Hey, saka panapa kuti muzogare panapa makatobva papurazi ipapo muchiuya pano? Ndipo takatobva papurazi ipapo nemhuri yangu yese tatoiswa taapano patara. Alright. Saka hapana here pamakambotsvagawo baba kuti moita sei? Hapana here mamatanho amakambotorawo kuti mukwanise kunge muchiwana pekugara? Hapana tambotenderera. Ini hapana pandinonomboziva muno munyika munomu nokuti vabereki vangu vandizvarira ipapo vakafira ipapo. Saka kwekuenda kwacho hatichatombozivi kuti tidzoke kuMalawi kwacho musha kwacho hatipazivi. Saka zvautonetsa inini nemhuri dzangu dzese. Saka mhuri yenyu yakakura sei baba? Mune mhuri yakakura sei? Ndine vana vanokwana kuita 8 kuerengera nevazukuru pamwe chete ipapa 8 ipapapo nemukadzi nenini baba wacho kuita 10. Alright. Saka mese muri panapa? Tese tiri panapa. Alright. Ndinotenda baba nekutsanangura kwakanaka. Munganditsanangudzirewo kuti matambudziko api kana musati matiudza matambudziko enyu mungatitaurirewo kuti maane nguva yakareba sei muchigara parodi panapa? Panapa wakutokwana mwedzi titori panapa. Alright. Saka matambudziko api amuri kusangana nawo imimi muri pano? Matambudziko atiri kusangana nawo pane umhutu, vana vari kurumwa nemosquito, mvura yatiri kumwa tiri kutomwa mvura yemurwizi kwainobva hatikuzivi kuti iri kubva nekupi. Saka zvinokonzeresa kuti pamwe tinogona kubatwa nekorera tiri pano. Alright. Ko vana vari kuenda kuchikoro here muchigara panapa? Vana waitombobva zvikoro zvisati zvavharwa waitobva nepanapa wachienda kuchikoro. Zviya zvaitosiririsa zvokuti kana mari yeschool fees yacho hatichatomboioni kuti tivabhadharire vana ava. Ko pachikafu muri kurarama sei? Muchiri kuenda kubasa here mimi kana kuti zvakamira sei? Kubasa hatisi kuenda, hapana kwatiri kutomboona basa kana zvekutoti chikafu tiri kutotamburira zvekutoti vanhu vari kudarika nemamotikari ava ndo vari kutotibvunza kuti muri kuhei wachitipawo ka 5 kg ka 10 kg vari kutibatsira stereki. Alright. Saka tasvika saizvozvi baba, tasvika patiri nhasi, ringava rubatsiro rwipi rwamuri kutarisira kuti dai menge mawana? Chii chamuri kushuwira kuti dai menge mawana nepatasvika nhasi apa?
Haini chemo chandinacho ndechekuti dai kwangu kuti hurumende wapindira wanditsvagirawo pekugara nemhuri yangu yese akakura kudai so. Kana madzishe chaiwo aine pekundiisa nemhuri yangu. Ndaikumbirawo kuti wandibatsirewo. Ndanetseka. Kutoti handisiuziva kuti ndingaitawo sendiri pano pasango. Aiwa, tinotenda baba nekutsanangura kwakanaka. Tinodaira kuti mhuri yeZimbabwe kana variko madzishe variko vakuru ndo pane donzvo redu kuti dai mhuri iyoyi yawana pekugara. Alright, regai ndimbonzwe kusaidi kwana mama timbonzwe kuti zvakamira sei. Kuitika kwazvakaita isusu taigara papurazi panonzi paIgnatius Gota apo. Saka akatisangana tiripo. Baba waya kwakuya kwakutidini kwauti dzinga nyaya dzacho ngedzewana dzokutoti mwana wangu akamuti hanzi adini achibva aenda kumapurisa. Wakati mimi mataura kuti mwana wenyu ndakamupisira dzimba kwakuenda kumapurisa uko kwakuenda koda kutimangarira. Saka isusu maida kukuratidza kuti atidini atimangarirwiba. Mazvona ubva watotanga kutotinyorera mapepa ibvai panapa. Kubva watotitorera matanho ekutiendesa kumapurisa. Isusu kwakuchienda ukotongwa ikoko kucivil court uko tazopuwawo nini zvekunzi imi madini kapepe kekuti imi hamuchafaniri kugara panapa. Alright, zvisinei mama neizvozvo zvakaitika. Ngatichitarisei patasvika nhasi panapa. Muri panapa nhasi imi hamuna kwekuenda. Hapana, hamuna kwekuenda, mauya nemhuri maungana panapa. Ringava rubatsiro rwipi rwamuri kutarisira kuti dai menge mawana? Isusu tiri kutotiwo kana kuina vakuru nzvimbo zvayo kana hurumende chaiyo baba Munangagwa watibatsira kuti watidini watitsvakirawo pekugara nekuti isusu tanetseka tiri vanhu vevanhu vaya wakabva kuMalawi. Saka kuMalawi kwacho isusu hatikuzivi. Baba wacho namai wacho wakadini wakafira munomu. Saka isusu kuchati tichaende kuonini kuMalawi hatingazivi kuti tinosvikira papi. Tichangogara tingori kana padondo futi tondosvika tondogara mudondo. Saka muno matata tajaira ndo matata tiri kutiwo tinokumbirawo kuti kana paina ane kanzvimbo kake kana ari sabhuku kana ari ishe kana ari iwo baba Munangagwa wacho chaiwo kwatikomborera watibatsirawo nepekugara. Alright, tinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. Zvakare ndapi matambudziko amuri kusangana nawo makagara panapa? Panapa mvura yetinomwa yokuti tukaichereka ngoti gare kujenga kudai inenge yatova green. Haina kuchena ba. Ndiyo yatinoti metinogezera, ndiyo yatinochera yekugeza, ndiyo yatinochera yekumwa. Zviri kutotinetsa chagumisira taitawo nini manyoka ari kutaurwa aya. Aiwa, tinotenda mama. Kumbirawo matende mwanangu. Mvura yakunaya izvozvizvi hatichisina pekuti tinokwana newana paonini room 1. Saka tiri kutodawo matende kwawo zvekutoti zviro mukatimo zviri kutonaiwa futi. Isusu wacho hatina kana pekuti tinozviwanepi. Matambudziko atiri kusangana nawo tiri panapa umutu nevanawa watinawo awa vanorwarawa kuti chikafu chavo chaicho chekuti tiwape hatina. Ndo matambudziko atiri kusangana nawo. Plus amwe matambudziko ndekuti dai taonawo pekuti wana iwawawo waonewo pano pekugara. Handiti. Right, ndiri kuona mukomana wamakatakura uyu, musikana wamakatakura uyu, zvakamira sei, anorwara here? Musikana uyu anorwara, haafambi. Kutaura anotaura hake asi haafambi ba pawa chairo maoko ake haana ba. Saka apa ndozvo ndoda kuchemawo nazvo zvekuti ndiri kukumbirawo rubatsiro pamuzukuru wangu uyu. Alright, pane muzukuru wenyu rubatsiro rwipi rwamungada pane muzukuru wenyu? Muzukuru wangu ndiri kukumbirawo rubatsiro rwekuti dai ndawaniswawo kana wheelchair kana kuti walker here. Yekuti abatsirika achiona kufambawo achitamba kuno vamwe. Nekuti dai ndaonawo rubatsiro rwekuti awanewo anomubatsirawo kuti aende kuchikoro nekuti pandakamboenda uko ndakaenda kotsvaga nzvimbo yekuti aende kuchikoro kwakanzi 150. Plus anonga achida kunzi aonekwe nadhokta kuti problem yake chaicho iri papi. Saka kwakanzi 150 ini 150 yacho handina. Saka ndo rubatsiro rumwe rwandiri kuda kuti dai ndawanawo kuti abatsirwe nekuti aende kuchikoro. Nokuti zera rake raari racho apa 6 years. Panapa mama, mhuri yenyu yakakura sei? Munogara muri wangani? Mhuri yenyu yakakura sei panapa? Ndine mhuri 10. Tikusanganisa inini nababa tiri 10, mhuri 8. Ndio yandinawo. Kusanganisira newana wamataura vari kuenda kuchikoro? Kusanganisa newana vari kuenda kuchikoro.
Right, mama, ndoda kuziva kuti imimi mune mhuri yakakura sei muchigara panapa? Inini panapa tiri 6. Okay. Ehe. Imimi nani nevana wenyu here zvakamira sei? Inini nevazukuru vangu 3 nevana vangu 2 ndikuerengerawo neni wacho. Alright, saka panapa pamuri kugara panapa pane mhuri ngani dzakabatana kuti imimi nevamwe vane mhuri yavo nevamwe vane mhuri yavo? Imhuri ngani dziri panapa? Panapa pane mhuri 4. Pane mhuri 4. Ehe. Mhuri dzese idzi dzakabva uko kwamaigara, dzakadzingwa kwese kwamaigara? Ehe. Mune ukama here imimi kana kuti hamuna ukama asi kuti makangodzingwa mese kubva mauya kugara pamwe chete? Inini nababa munini wangu tisi tine ukama. Pane wamwewo 2 asi wakangoparadzanawo. Ehe. Muri vangani imimi? Tiri 4. Muri 4. Alright, saka makauyawo panapa muchigarawo pamwe chete nemhuri yenyu? Hongu ndakauya panapa chigara panapa nemhuri yangu. Chitiudzai mama kuti matambudziko amuri kusangana nawo makagara panapa, taona hapana imba, pakakaka matende, zvinhu zvakamira sei kusaidhi kwenyu? Matambudziko api amakatarisana nawo? Matambudziko atinawo panapa ndekuti hatina pekurara, tinorara panze tichirumwa nemoskito. Mvura yekumwa tinoita yekutochera kurwizi nechikafu, nekukumbira hurumende kuti itipo pekugara panoti pedu, yotipa nekuti tovaka edu matende tichiwaka mbijana taona matende nepekurima chete, ndo zvatiri kukumbira kuhurumende nekuti vana vari kuenda kuzvikoro. Alright, aiwa tinotenda. Ko chikafu muri kuchifambisa sei? Muri kudyei makagara panapa? Tinongoti vanenge vapfuurawo nemota vasiririswa wotipawo chikafu wotibatsirawo, saka tanichikumbirawo chikafu. Mhuri yeZimbabwe ingada kuzivawo kuti chii chiri kukushungurudzai, chii chamuri kuda, rubatsiro rwipi rwamuri kuda? Rubatsiro rwetiri kuda ngerwekuti petiri kugara panapa tiri kurumwa ngemoskito, mvura yatiri kumwa tichatete korera. Plus taikumbirawo kuti hurumende kana nemasabhuku chaiwo aititsvakirawo pekuti panotiwo pedu, kana pasina dzimba tinogona kugarawo topowawo matende toaka ipopo. Toda kuti munditsanangurire vakomana, ndiri kuona pane vasikana nevakomana, vana mai nana baba vari panapa. Munomborara sei panapa? Magarira munomboita? Vakomana vanorara apa, vasikana vanorarawo apa. Amweni acho anorara pamusoro apa. Tinoita zvekutotsikinzanya, tinyasi kurara mushe. Saka muri kuzvigona sei sevana vevakomana? Munozviona sei? Muri kunzwa sei mararamiro akadai? Life yacho hainomira mushe, pakaitoipa chacho. Saka ndoda kumbonzwa kuti muri kuenda kuchikoro here imi vakomana vari panapa kudai mazera enyu aya? Ya, kuchikoro tiri kuenda. Muri kuenda, muri mafomu ani? Tiri mafomu 2. Mese muri mafomu 2 makadai? Alright, ndandichida kubvunza kuti zvii zvamuri kushuwirawo kubatsirwa nazvo sezvo zvinhu zvakamira zvazvakaita kudai, muda kubatsirwa sei? Zvakamira zvakadai so tatiri kutsvagawo kana mabasa mumaweekends memuya, nekutsvagirawo pekugara pekuti panotiwo pedu. Muri kuda pekugara nemapeace job kuti muonewo kushanda muchibatanidza mari dzechikoro? Alright, umwe mubvunzo zvakare wandinawo ndewekuti sevechidiki kudai vamwe vari kukuonaiwo sei? Tinoona kuti mune shamwari dzamaigara nadzo, vamaitamba navo, vari kuti kudiwo nelife yamuri kurarama nhasi? Hapana zvavari kumbotaura, vamweni vacho vabereki vavo ndo vaitoenda kunoita kuti zvinhu zvizodai so kunotaura. Saka vamwe vabereki ndo vamwe vamaigara navo ndo vaitoenda kune pamaigara kuachitaura zvavaitaura zvakasvika pakuti mudzingwe panapa? Mashoko api mamwe aimbotaurwa ipapo? Aitotanzi unini wanaya warochengeta mombe chichi, saka ungabude munomu nekurima zvinhu zvakawanda. Saka imwe nhau yakaenda kunobatwa nhau yekuti mune zvipfuyo zvenyu zvakare mairima zvakanyanya? Tishandisa tichienda kubasa tisingapiwi mari. Alright, saka uri kutaura kuti maishandiswa musingapiwi mari? Aitanzi uye kubasa muchisenza mahara. Aiti chi? Aitanzi uye kubasa muchisenza mahara. Zvakaoma mhuri yeZimbabwe, sezvamuri kungonzwa vakomana vari kutaura kuti vaitosenzeswa zvakare vachishandiswa kumaminda vachiita mabasa asi vasingapiwi muripo. Saka vari kutokumbira rubatsiro mhuri yeZimbabwe, ngationei, ngatibatsiranei
ndichiri kurangarira gore riya rakaitika cyclone idai, mhuri yeZimbabwe takabatana tese kubva ku west, south, east, kwese Zimbabwe yese takabatana tichibatsira mhuri dzakanga dzawirwa nedambudziko recyclone idai. Zvino tiri pano tiri kuti mhuri yeZimbabwe ngatibatanei zvakare, tibatsire mhuri ino iwanewo pekugara, vana vari kukura vange vaino pekugara pakanaka, zvakare upenyu hwavo hunge huri upenyu hwakanaka. Mhuri yeZimbabwe tinoti ngatibatsiranei nemhuri iyi, timire nayo. Zvakarewo vanga vari kuchema vachiti vakuru venyika, madzishe, masabhuku, madzimambo, kana muinewo pekuti vagare vabatsirewo nepekugara, vapei nyangwe pekuti vaise pekungoisa chidziro chete, nyangwe vakashava zvavo pekurima asi vawana pekuisa pekuraramira vari. Tinovimba kuti Mwari vanokuitiraiwo zvakanaka. Ngatibatsirane mhuri yeZimbabwe nemhuri iri pano, vese vanobvawo kuHarare vachaona mhuri ino, furaiwo muchisiyawo chamuinacho chekubatsira kuti vabatsirike, nekuti chekudya havana, zvinhu zvacho hazvina kumira zvakanaka. Ndofunga muri kungozviona mhuri ino yakakura, imhuri 4 dziri pano, saka hazvina kumira zvakanaka. Ndofunga mangonzwa vachitsanangura marariro avari kuita, zvakarewo situation yavainayo. Ndinoti ngatibatanei mhuri yeZimbabwe. Isusu paminda tototi izvozvi hapachisina bani, nekuti kwatakabva uko ndokwatanga takachera makomba edu, tikapuhwa mafertilizer edu, tichimirira mvura kuti inaye. Izvozvo vanhu vakutofusira makomba atakachera, ipapa vari kutotirwadza dhiga ugute wedu, vamwe vosara vachitongoisa chikafu chavo, isusu takakwara mahara kuri kupisa kuya kuti gomba ranga rakaomarara kuti gwa, tichifukura tichidhiga kuita kudhiga. Izvozvo vanhu vakusara vachiisa makomba chibage chavo imomo, isusu hatichisina kwekuisa. Yeah, all right. Aiwa, pakaoma pakadaro mama. Right, ko mama kusaiti kwenyu zvakamira sei? Zviri tiri kutirwadza ngechekuti takachemerawo dhiga uguti. Zvekuchera zviya zuva rechipisa, ndikakatidzawo zviro zvangu ndizoitawo chikafu changu chakawanda, asi todzingwa. Izvozvi nhasi uno hanhu akutarisire kude kusime makomba angu endakachera zuva rechipisa. Zviro zvinondirwadza endi ndorwadzirwa zvekuti ngemakomba iwo wawo nesimba rangu rendakapedza. Alright, pamakagara pano parodi mama, pane here dzimwe dzimba dziri padhuze? Hapana dzimba dziri pano padhuze, kuti kana kuone tsawana kundoyuwira tiri pano tega. Kuno kune mapera ari kufamba ari kurumana, saka tiri kundoti apeno Mwari, dai Mwari agona kuti hurumende itibatsirewo tionewo pekugara pakanaka. Alright, tinotenda mama. Mama, taurai tinzwe mashoko ekugumisira. Isusu chichemo chiri pekuti patiri pacho musaidhi merodhi, zvekuti patiri pacho pane pakaita tsaona yerori pamberi patiri papapo, zvokuti dai rakaitikira panapa paigona kutokwara vanhu kana kuti sei, nekuti tiri padhuze netara chaiko. Saka dambudziko iro riri kungotirwadza nepekurima chaiko. Gore rinouya iro tinenge tichitangira papi nemhuri dzatinadzo idzi, hatina pekuti kana kugaisa bhakiti wiki hariperi. Saka iwo usina kurima hapana chekuita, dambudziko rimwe rotiri kuchema naro iroro kwako. Sei muri kuzviona sei magarira makaita panapa? Kugara kwatakaita panapa kunombonaka, nokuti titi tirara magoni anenge achingoita noise, saka kunomborara bapana kuti uti urare pamborina mariro akanaka ba. Alright, saka zvishuwiro zvipi zvamunenge muri kutarisirawo imimi sewana? Tinoshuwirawo kuona pekugara pakanaka. Alright, aiwa, tinotenda. Right, mhuri yeZimbabwe, vane nzeve dzekunzwa wari kuzvinzwira, ndo chiitiko chakaitika, ndo patiri zuva ranhasi. Pane mhuri dziri kugara panapa, ndofunga ndikakuverenga mhuri idzi dzinokwanisa kusvika zvekuma 26 mhuri, vanhu vari kugara panapa, mhuri nemhuri. Pane mhuri 4 nemhuri yake, awa 4 nemhuri, pane mhuri 4 kana kuti misha inokwana kuita 4. Saka tikawerenga kuti musha umwe chete une vanhu vanokwana kuita 6, musha umwe chete une vanhu vanosvika 6, mumwe musha une vanhu vanosvika 10. Saka tikawabatanidza vanhu ivavo vari panapa vanogona kusvika kuma 26. Saka mhuri yeZimbabwe ane nzeve dzekunzwa ari kuzvinzwira, wari kukumbirawo rubatsiro. Magariro vakaita pano haana kumira zvakanaka, mvura ikanaya. Ndofunga muri kunyatsa kuona kuti nguva yatari yanguva yemvura, zvino hazvina kutombomira mushe zvamuchose. Zvakuda vanhu vane mwoyo wekuti tibatsirane sevana veZimbabwe. Chawira inini chawira iwewe, chawira iwewe chawira inini. Ngatichibatsirane sevana veZimbabwe, toisa musoro pamwe chete, tiwawanirewo pekuti vange vachigara. Tarisai muone mamiriro akaita zvinhu, haana kumira mushe kusvika pari zvino. Ndapota mhuri yeZimbabwe, ngativei nerudo, tibatsirane sevana veZimbabwe. Waitanya uchishaya tinga tiriko sagalaika.
Titya kashi inoburitsa zvinhu zvinonakidza saka like